treat the heart with Yago. Takakurira kugeto bata igezeswa ne grimba kwetetheto mane ruti jyo sabane aya kana kaimba bata abata no bata ramu andinge jasinganetse ya tuda wana ndikarika nawo zvino samtero matondi pandi aya mtero ii mtero ndangu ndinakupe mtero mbamba ndi fazi pamwe muno pawaka ma service kunaroja aya ma service anyway saka ndegai chini pa namba dzacho dzeko kwechi eh namba dzeko kwechi 077 632 558 yeah. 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 Yeah.
inoshanda kuwakaenda uko hapana ko ndonzwisisa kani machema right chiseba 490 Mavisa 910 ile budza. Ah, 10 yakatowadza zvingaiti. Ona budza, ona budza ndiwo ndichikomana tese. Lack of respect, madanga tozadza kutoni di. Makutoni di sei kana mapango. Samuti. Ah, ona lendazi, ona munongodi bvisa shoma shoma. Munisa mari. Apa ona dona pesa ane 150. 150 yakubva ku 500 yosa 150. Kutazogara pana perewo. Maudini mari kuti isi yacho isatapinda. Aiwa, kana suda zvipana apa katosiyana. Ah, what I Ziba zvipinetsa. What I ndashudza. Mai ndandise. Dzinomubudisa kuti chii zita racho? Ah, dzora di Landlord budza. Ntara iko keshi yacho zita racho iko keshi. Landlord budza. Ah, zita apa kanzi budza apa zvipa Landlord apa na kubuda apa. But sorry umi pai budza. Tasafuka ndi mako yapinde. Sen manyise ka respect. Landlord foni ni yapinde Landlord. Ya yapinde, yapinde, yapinde anaiona. Ani ndiwe dzigosi. Yakanzi dzigosi. Ya ndaiona. Ndaiona unozonga uchingosane zvinhu zvako maviri. Pabvisa topinda panapa. Uri kugedhu koko. Tangwa dedza kuti Landlord budza muchisvika. Tauya nezvinhu zvedu anzi. Dzigosi handizve pamuromo nevanhu. Ah, all right. Saka ndikuti kudzoka mangwana. Mangwana. Mangwana pachiende zvinhu zvangu. Pokwanonoka ibato pamuromo. Aiwa, imbato yangu. I'm done, I'll go back. Put a gate, put a gate. I'm going to answer that. Put a gate. I'm going to feel free. Jimmy, my own musha, such as you. As we send this one, we say, chase our mother. No, what's any? Pace power dog. Kwese zvese makumbesa yandako muroje wani chete handina zvakawanda panapa padzin pangu feel free ah ndingazokunyembere ne baby ah panapa padzin pangu pese pana oh yeah right so siyana ndipepi bvoko muta muno tabaruka au sikona kusanya kutiwa kuti isa ko yuta mari sai bai I'm going to go to the house. I need to go to Diggles in the Roger Banapa, one Rakarungi, a rope at the end of the occasion. You have one is a one that has no just drum cuts on one at all in the match. In the match, it was no Shimiroja to Panapa, no police, you are to Panapa. Whereas I live as you, you don't go so gay, you watch at a day saving. He has a tour seems to much as in the two posts. I'm going to go to the house.
problem. Another problem. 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 Another problem.